Ta Mwari wetinomutenda Jesu weNazareta. Baba tinomutenda Jesu weNazareta. Mwari wetinomutenda Jesu weNazareta. Tinomutenda Jesu weNazareta. Amen. Ishe tawongana omuno omumba oyaku uya newe svatapinda isembere kwako izohiro koro dzako ubaba inangati idzinzwe razarurwa iro damarako nevengati ikunzwe hanzingawo tegadzirire o Yesu uvanhu uvako kuti kana tafa ise tepenzeiwo kune denga urako hanzi iyo moyo yedu oyeno ukurwa arira nayo mweya yedo yese inokuta arira. Amen. Oh, mighty Rami, kuna Baba, mighty Rami, kuna Baba, mighty Rami, kuna Baba. Tirurame kuna Baba Vumai tirurame kuna Baba Vumai tirurame kuna Baba Kupuna Kurura maguna Baba kupona kururama
Guna Baba Upona Guru Rama Guna Baba. Amen. Welcome those who are watching on YouTube, and may God bless you. It is time for us to confess, usually just a minute of being silent to bring our mind, body, spirit and soul and all our energies to this present moment, and we confess. Hallelujah. Mweya wangu unamuponesi dakasunugurwa Musunungu ringandinaniswe ndichagamjirwasa Ndoda Mwari muyamuri muriwa dakatengwa neropa raishe ndava wenyu chose munoziva kusasimba kwangu ndotya kurasika asi imi muri simba rangu wemuno ndipasi nduda Mwari muyamuri muriwa dakatengwa neropa raJesu ndava wenyu chose nengoni ndichagamuchira tsitsi rudo rwenyu Kristu waukundaiwo mwoyo wangu kwazundicha wimbane nduda Mwari muyamuri muri wangu dakatingwa neropa raishe ndava wenyu chose hongo ese tipe isu nasi ngoni dzako nasi
nezvinobva pamoyo ndichiti ndicha wawa Kristu. Ndoda Mwari muyamuri muri wangu ndakatingwa neropa raishe ndava wenyu chose. Amen. You can make yourself comfortable wherever you are, and let us pray. Muzita renyu Baba, zita remwanakomana nezita ramweya mutsvene. Ishe une masimba, tinouya kwamuri panguva ino yemasikati tichikutendai Mwari kuti matipazve chimwe chipo cheupenyu. Kune vazhinji vange vachishuwira kunge vari muimba yaMwari asi vasina kuwaniswa mukana iwoyo. Isu matotitendera kupinda maservices mairi itsitsi dzenyu Mwari. Idzodzo tsitsi Mwari ndo dzinoita kuti tingoramba tichipupura mazuva ose kutenda kwedu kuna imimi Mwari wedu mumwe chete, makatipa Jesu Kristu uyo akatisiyira chipo chemweya mutsvene. Tinopupura kutenda kwedu kuna Mwari watatu asi ari mumwe chete, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari mweya mutsvene. Tinopupura kutenda kwedu kukumuka kwevafi, nekuti Jesu Kristu paakaroverwa pamuchinjikwa akafa akavigwa, muzuva rechitatu akamuka akafamba nevadzidzi vake mazuva 40 neusiku 40. Mushure mezuva akazokwira kumusoro kudenga kwaagere kuruoko rwerudyi rwaBaba. Nesuwo tinotenda, tinozvipupura kuti pakuguma kweupenyu hwepasi pano pachazorira hwamanda tichamuka kuti tive naKristu muponesi wedu. Tinotenda pakunzwana kwavatendi, kuva nemwoyo mumwe chete, kuita kumwe chete nekufunga kumwe chete. Tinotenda kuti pakati pedu tinogoverana zvatinazvo zvichienderana nezvinokwanirana nemhuri dzedu. Tinopupura kutenda kwedu kuti zvisikwa zvose zvamakatiita vatariri kwazviri zvinoonekwa panguva ino nezvisati zvaonekwa nemeso edu, vapfumi kusanganisira nevarombo, vane simba zvose nevasina simba, vanotongwa nevanotonga, vose zvose seJehovha tenzi zvinofanira kuti zvishuwirwe rugare, nyasha, tsitsi, kuyamurana, vane mwoyo unotsvira kuita zvakanaka nguva dzose, nekuregererana, nekuva neutongi hwejekerera, kurarama nekugara murunyararo, nekuva neutano hwakanaka. Tinotenda Jehovha tenzi kuti pakati pedu hapanai ungadaro uchifunga mukati mehana yake kuburikidza nehasha kana ringava godo zvekusvika pakuti mumwe angashuwirwe kuwirwa nedambudziko. Kumbira kuti munzwe kunyengetera kwedu nguva dzose patinorangarira vanenge vapfuura, kuti mweya wezorodzwe murugare, vanochema vanyaradzwe nemi, vanotambudzwa nemweya yakaipa, vane nzara, vane nyota, vanorwara, vari kudzimba muzvipatara kusanganisira nepakati pedu, vari mumajeri, vari murimandi vakamirira kutongwa, vari kurarama munzvimbo dzine kurwisana, dzine mafashama emvura nezvimwe zvinokanganisa upenyu hwevanhu, zvinenge urwere kana nzara chaiyo. Tenzi wangu, varangarirei panguva ino yemasikati. Imi muri Mwari unonzwa nekubatsira avo vanokumbira rubatsiro kubva kwamuri. Shoko ratinaro pano tinoriisa muruoko rwenyu,
ritsanangurwe nemi, riburiswe pachena nemi. Vanoriteerera vavhurwe nzeve nemi, vagorinzwa, vagorichengeta, vagoriviga mumwoyo yavo, kuti pazuva rekutambudzika, chero pazuva rekufara, ndo uchave utiziro hwavo hwavanoenda kwauri, vachinotsvaga Ishe wakanaka kusimbiswa nekuropafadzwa. Titungamirirei tichitanga kusvika tichipedza, muzita nemuropa raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Mwari muri zuva redu, munopenya pawo zuru, asi mweya ungawone Imimi Mwari muri lowo yedu, Yesu atedzeke wondo dzedu dzose dzinokundwa nekufara. Imimi munotipa ngoni dzenyu, munotipa neutende, munopa vanonamata, Amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you very much, and welcome wana waMwari, those watching on YouTube. Nguva dzose tinoda kutenda kuti Mwari vanokutungamirai. It's something that you always look forward to, kuti service inotanga na 1 o'clock Freedom Center ichange iripo, minamato yenyu ichinzwikwa. Munomboziziva here kuti iwewe uri answer yemunamato wemumwe munhu? Mai mangu ende, munomboziva here kuti muri answer yemunamato wemumwe munhu? Do you know that ipapo pautori izvozvi nhasi unozvi, you are an answer to someone's prayer. Tinombotaura nyaya yekuti pane rimwe gore ndiri kwaMutoko, ndichibva kwaNyadhiri ndichienda kuMutoko Center. Ndakawana vamwe sekuru vachifamba, ndokubva ndati rega ndimire ndivatakure. Ndokubva ndamira ndikati sekuru, jambirai motikari. Zvikanzi waita zvako asi handina mari. Ndikati sekuru, ina handisi kuita zvikuru, handifambe ndichitakura vanhu ba. Saka ndatongomirawo kuti ndakuonai muri kufamba ende muri kuenda direction yandiri kuenda. Ndobva munenge masvika pane ndagumirawo, nongondiudza ndokuburusai. Kanzi waita zvako muzukuru. Ndobva wapinda, takutotaura nyaya zvedu, takutoseka tichiita sei chichi. Munozwa pasi panapa tese tiri hama. Hanzi, even if you are in a foreign country, ukanyatsotaura several times that we have been on holiday in a foreign country, munhu watakataura naye
in 98% chances, munhu watakagara naye pasi tikatanga kushare, they have said, oh, you know what, I've been to Zimbabwe, or I've been to South Africa, or I've been to Malawi, or I've been to Africa in general. I know someone from Zimbabwe, from Harare. Where are you from? I will tell them, no, you need to go Marewa, in Mashonaland, something like that. Hey, and you think, this world is a very, very, very small world. Tiri hama ne hama. Kune mwe munhu waunotoziva. So nasekuru wai waiti, tataura zvedu, tasvika maMutoko Center. Ndikati ini rwendo rwangu rwaperera panapa. Saka imi muri kuenda kupi? Zvikanzi, ini ndiri kuenda kuChinzanga. Chinzanga is just half a mile. Yeah, half a mile from Mutoko Center. Ndikati, okay. Chiregerai ndinokusiyai zvangu kuChinzanga ndodzoka. Zvikanzi, waita zvako pawandisvitsa panapa. You have done well paChinzanga apapo. Ndikati ndopaziva paChinzanga. Ndinoenda ndinokusiyai paChinzanga. Ndodzoka ndiri kuita zvandiri kuita panapa Mutoko. I'm not in a hurry. And I took him. Ndokunomusiya ndarauya paChinzanga. So akuburuka. Akanditi, unoziva muzukuru wangu, Mwari awenera. Ndenge ndiri kudhredha ndichidamata kuti zvino mutunhu wese uyu kunopinda muMutoko Center ndigoenda kuChinzanga, ndinofambirwa nani? Asi Mwari wanzwa munamato wangu, wakasunda iwewe, wandisisa pano. Mwari akukomborera. Ndikati ndinogamuchira maropafadzo nemakomborero enyu asekuru, muende nerugare. Zvakandipa kufunga kuti munomboziva nguva dzese dzatinoita chakanaka, we are answering someone's prayer. Kungoita randomly so chinhu chakangonaka. You are answering someone's prayer. Ndakapa kuzvifunza ndega kuti saka dai sekuru ava vandavasiya, dai kutaura kuno kwatichiri kuita kutaura dai nanhasi wasati watombofamba half a mile, but isusu tatofamba 5 miles. Iwo dai vari kufamba netsoka dzavo izvinizvi, dai wasati wafamba half a mile, and when vari kuzosvika kudestination yavo nguwai. An act of doing something good for no reward, not expecting a reward in turn. Uri kutonamata, uri kutoansa munamato wemumwe munhu. Last week ndaitaura ndichiti ukatarisa muma-street beggars, kune vamwe vanopinda mumabhazi vachiimba zvine melody yekuti unoshama kuti saka sei vari kubhega, because they can go and record. Vanoda munhu anongovakombozera dzimbo, because sometimes hausiriwo unonyora dzimbo nekudziimba, iwo chako izwi rawakapiwa rekuimba, but kukomboza haugoni. So pakawanda someone anokukombozera okupa malyrics acho, you can see, unofunga kuti sure these guys nemaimbiro avanoita aya zvinoti kunakidza nemunzeve dzako zvinhu uchinzwa vachiimba, so why vari kuita begging? Inungu. But that's not where my point is. Kune vamwe vanofamba vachikumbira, vachiimba, vachiita sei, vachipema, asi kune vamwe vanongogara. I think vakagara vanenge vari kunamata kuti Mwari wangoisawo moyo unoda kupa muhana dzehama dziri kufamba idzi, dzine dzichapfuura nepano,
dzingoisawo mari mundiro yangu dzisina dzikumbira. And I am inclined personally to give to someone who is not asking than to one who is asking. Because I feel that in my heart, the one who is asking is looking for personal gratification. So they are putting pressure on people to give. Versus someone who just says, whatever it is, kana Mwari wati ndichapiwa, I don't have to ask. God will direct people to give me. Vakuru vedu pachivanhu vakati mugoti unopiwa anyerere. Kunyange wakati zvavo mwana asingacheme anofira mubereko. But the value is more on mugoti unopiwa anyerere. Kana kuti mugoti unopiwa anyerere unenge une sadza. Mwana akasachema anofira mubereko. Mwana asingachemi anofira mubereko. It is honorable to wait upon the mercies and grace of our Lord Jesus Christ. The mercies of God. Vakakomborerwa, vanomirira maropafadzo nemakomborero aJehovha. And by the way, if you're watching on YouTube and you live in Portsmouth, in Southampton, in Basingstoke, in Winchester, in Bournemouth, even in Brighton, surrounding areas, Gifford, here is a church which is about an average of an hour from where you live. And you are kindly and cordially invited kuti rimwe rine mazuva umbouya umbowedzera panhamba inenge iri pano kamwe chete pamwedzi kana kuti kairi pamwedzi. I was talking to my uncle brother yesterday. Ndichiti tarirai muone vakomana kumusha kuZimbabwe maifamba madistance akaita sei kuti muende kuimba yaMwari. Maifamba madistance akaita sei kuti muende kumashops, kumagrosa. Maifamba madistance akaita sei kuenda kuPungwe. I remember sometimes tichienda kumaPungwe kuti tinobva pamba kuma4 Pungwe ichizotanga ma8 9. Saka mune maita 4 hours dzekufamba kuti munosvika padestination. So ndaionesa ndichiti ukatarisa iye zvinezvi pane chechi une motikari hapaite 4 hours, panoita 45 minutes, but waifamba netsoka kumagrosa pamba pedu panenge paine motikari, but hazvaimutsisa mudhara kuti aende kumashops unotenga chingwa kumasitoru. Ai, imi maenda netsoka kumashops ari more than 3 miles away. Monotenga chingwa modzoka nacho kumba. Those who are familiar with what I'm talking about here, and they know kwaNemukuti, kwaMukarakati. My shops, the nearest shops during my time were at Mukarakati, St. Peter's, neKwaChimau. And kubva pamba pedu, all those places are not less than 3 kilometers.
but we used kutoenda kunotamba kumashops tigodzoka tigodzokera futi kunotamba. I'm trying to say nyaya yenungo yaunzwa nekuda kwekugara zvakanaka. John chapter 8 verse 1 kusvika pavhesi 11. Mukadzi akabatwa achifeva. Kana kuti tiowerenga nemumwe muverengero, mukadzi akabatwa achifeva. Kana kuti mukadzi akabatwa achifeva. In whichever way you read it, zviri kutongopa mhosva kune munhu wemukadzi straight away. Now, blessed are you pamusi uyu nekuti uri murume, and cursed are you pamusi uyu nekuti uri mukadzi. Madzimai anotonzi naPaul, varume, have mercy and tolerance towards your women, because they are lesser and weaker vessels. Paul inini ndinogara ndichingoti akanga ane bias. Bias yake ndinoishaya kuti akaiona kupi. Please listen, nimunyatsoteerera. Tikaenda kutsamba dzaLevhitiko dzemutemo, Paul akanga asingatenderwe kuti atombosvika padhuze nealtar kana kuunza mupiro paaltar. Paul akanga asingatombotenderwe kusvika padyo neketeni raidivhaidha Holy of Holies nepeople. Paul akanga asingatenderwe zvinhu izvozvo. That's why he was relegated to a job rekuti go and deliver letters dzekusunga vatendi. Because he had a disability yaimurambidza kuti asvike padyo neHoly of Holies. But muchitarisa nyasha dzakaitirwa Paul naKristu, kuti I know hautenderwe iwewe kuti usvike padyo neHoly of Holies. You are not allowed and permitted even to give an offering neruoko rwako paaltar because of your disability. But inini Jesu Kristu musanduri wezvose, I am now going to make you one of the people, not anongopiwa basa rekuenda nenhau dzekuparadza. Munoziva kuti imwe zvaunozvibvunza wega iwe kuti upenyu hwangu ndihwe kune vamwe vanofara kuti ndivo magroup administrators ekuanaunza madeath evanhu. Ndo zvinoitwa nemaadministrators. Anopembera kuti vakaloka group kuti only admins can post. Kuzireregeta life yako kuita the announcer of bad news most of the time. Magroups most of the time is bad news, bad news, bad news. Very few moments dzinouya good news. Jesu akanzwira Paul nyasha akati ndaakukudzikinura kuti instead of
going about preaching the bad news. I am going to make you the deliverer of good news. And not to those people who already know God, but I want you to be the pioneer of a gospel of hope to those whom I had banished to the end of the world, to the periphery of the temple, kuti ava vatendedzwe kunze ndokunogara mbavha nevaroi. Takange takaitwa mbavha nevaroi, takange tiri kure kure naye, ziva nemo, Yesu takange tiri kure kure naye, ziva nemo, iwe ziva nemoyo, ziva nemoyo, iwe ziva nemoyo, ziva nemoyo, iwe ziva nemoyo. Takange takaiswa kure. But Paul was given the honor to be the first to take the gospel of good news to the Gentiles. But Paul ukatarisa in his gospels, kune vamwe vanhu vanosudurutsa paaltar pakuita basa raMwari. There's some people he pushes away from the front seat to be nearer and closer to God. Just because vakadzi. Just because munhu akazvarwa ari mukadzi. Why do we want to make women feel that it is a bad thing? Ndosaka uchiona kuti vamwe vana baba, they will go out of their way kunopomba, kunoita chifambi, kunotsvaga masmall house, kana kuti kuramba vakadzi vavo, kana kuti kuroora varoora vaine chinangwa netariro yekuti ada kuita mwana musikana, mwana mukomana. Some of it is because of what Paul and how Paul has made people feel. He is the one who writes, I, Paul, say, I do not permit a woman to teach in the house of God. They should sit quietly and listen. If they've got any question, they should go home and ask their husband. Kokana wine husband dzimati. Because there are some husbands who are daft. Kokana usina murume wacho. Because God has not blessed you. Therefore, unonovhunzani. Ukanonovhunza murume umwe munhu, umwe mukadzi wacho akuita jealous. Ndiwo every time unongoya uchibvunza murume wako. Kana kuti makuitirana jealous iko kunzi. Iwa madzimai asina varume aya anoswera achitsvaga varume wedu kuti wawapindurire mibvunzo yeuchechi. Tiri kuvatadzisa kuwana varume wavo chii. Zvoita sekuita kunge it's a choice yekuti munhu atadze kuroora. The gospel is not a gospel to divide people, but a gospel to unite people in the name of Jesus. Kana mukadzi akabatwa achifeva. Po anokanganwa taidziva nepinyasha dzokunziva navaishe, taidziva nepinyasha dzokunziva navaishe, taidziva nepinyasha dzokunziva navaishe, ngavakudzwe Ishe Jesu. Po anokanganwa kuti iye akaitirwa nyasha dzakakurisa naJesu. Akaitirwa nyasha kuti aone kunaka kwenyasha. Kuti kana ukadzipawo zvadzakakunakira,
ngadzichinakirawo vamwe, wasununguke nekufarawo wanzwe kuti kunonzi kuitirwa nyasha naMwari chii, iwe uri wakange wakaraswa. Paul was relegated by nature of his biology kunzi haasvike paaltar. Verengai tsamba dzaLeviticus dzinokudzidzisai nekukutaurirai kuti zvandiri kutaura zvinoreva kuti kudii. Kuti chirema kana utonzi une disability, Mwari wati kuna akanga asingatenderi kuti kana uine disability uende nemupiro paaltar. Aiti kwete, can't do that. Handi mukadzi ari kuteera nguva yake zvaakasika iye Mwari pache zvake kuti ndo zvinoitwa nevakadzi, anga achitaura kuti mucheche hautombomupindi, hatindi kutombokuona mutemberi wakasvipa. Asi muone Jesu Kristu, mukadzi akanga achibuda ropa kwemakore nemakore, nemusvipiro wake iwoyo, nekufunga kwake pamwoyo kuti if I can only touch the hem of his garment, I will be made well. Mwari akazvitendera, zvikaramba nekuchinja zvinhu zvose kuti hakusi kusviba mudzimai kana achinge ari panguva yake, nekuti mutemo waMwari, they can still come into the house of God and even to the Holy of Holies. They can be there and offer a sacrifice and present their gift to God in that state. There is nothing wrong. But Paul revives that. Ndikusenzesa example ya Paul because vanhu vazhinji tinobhiga Paul tichiti zvaakaita nezvaanoita mucherechedzo nemurangaridzo webasa guru. Mukadzi akabatwa achifera. Jesu akaenda kugomo reMorifi innocent, kuzoti kwaedza akadzokerazve kuimba yaMwari. Kana maenda kugomo, endai munoita kugomo mubva marara ikoko, kwete kuburuka usiku, unoburuka kwaedza. Ipapo vose vakauya kwaari, iye ndokugara pasi achivadzidzisa. Kureva kuti pane nguva inoendwa nevamwe vanhu kugomo, vamwe votosara zvavakarara mudzimba vachinakirwa nehope. Vakakumirirai varume nevadzimai kuti kana mabva kugomo munochiuya motidzidzisa kuti chemenge muchirarira muchinamata chamararira mugomo, zvii zvamarivhurirwa naMwari, ndezvipi zvamadzidziswa, mogara navo pasi muchivadzidzisa. Pakarepo vadudziri vemirayiro neveboka ravaFarisi vakauya vakakomba mukadzi akanga awanikidzwa achifeva. Zvino vakamugadzika pakati pavo vakati, mudzidzisi, uyu mukadzi akadai anofanira kutsondewa namabwe afe. Hatiziviwo kuti imi munotii nazvo. Zvino
Mutumeni. Zvino vakataura aya mashoko vachida kumuteya kuti vaone kuti mhaka yavangamupomera ndeipi, sezvo ivo vakange vasingawadzani naye. Zvino Jesu akakotama ndokunyora pasi nomunwe wake. Kune yatinoti a church's dilemma kana kuti a prophet's dilemma. Munoti mabva kunoshanyira munhu kuchipatara, vanamata baba kana tonamata, nyaradzaiwo vanotema. Baba kana tonamata, nyaradzaiwo vanochema. Baba kana tonamatawo, nyaradzaiwo vanochema. Ndo zvamunenge muine tariro kuti aiwa toenda kuchipatara nemuprofita tanamata, aiwa tanamata. Muchisvika kumba text ding, munhu wamasiya uya ashaya. Vachiri vadiki pakutenda vanogona kuluza faith muna Mwari. Unofunga wakambozviona kuti marara mugomo uchifunga kuti aiwa atenge tichinamata, uchisvika kubasa uchisvikonzwa kunzi sorry, kambani pemeke makarara, kambani yaenda into administration, company is folded, it is shut. Saka muri kutosvika pabasa panitori nezvikwangwari kunzi no entry, this company is now closed. Hamuna kumbopiwa warning kana kuudzwa. Ende kana kugomo kwacho hazvina kana ambozviti bufu kana kuzviprofita kana kahwenye chaiko hazvina. Uchibva kumasowe kana uchipedza mutsanyi uchifunga kuti aiwa ndiye ndakatsanya nhasi Mwari, aiwa ende mutsanyi wacho wafamba, unopa personal assessment, aiwa mutsanyi wacho aiwa nhasi ndiye ndakatsanya, wobva washurwa nemumwe munhu zvekuti unoshaya kuti zviri kumbobva nekupi. Unoziva kuti pane pamwe paunogona kungoshaudzwa so hauna chakaipa chawaita, but munhu otongokubata mapatsi zvekuti unoti nai kuswera mangwana uzoti sorry, mufunge zvenyuka zvandakaita nezuroka, ndakanga ndawerenga message sirizvo, mufunge hamusirimi makange ndakaita zvakangoita sekuti ndakangofunga kuti ndimatumidzira message.